Mafoni, ano disturba. Gati passe, baba. Baba, magadi.
Baba. Ukumva mutimise aba katene muri yawo. Komana namwe ya msande. Amen. Hamarpenyu pamambo ede Yesu Kristo norudorwa mwari baba. Norwadza rwamwe yamutsvene ngarive nemi mose. Ngarive nomwe yawo. Hamadzi nodiwa muna Kristo tinongana muzvara nhasi. Zvikuru tichiita misa ye unveiling of the tomb kana kuti misa yedombo muchikaranga ndozvavanoda kutaura. Asi chikuru chatiri kuita kurangarira vakafa vedu kuti vazive kuti ivo havana kufa vakadi vakarova. Tichiri kuvada uyezve tichiri kuvayeuka uyezve tinovanamatira kuti nyatso kupira mupiro wedu zvakanaka tofupira matadzo edu tichikumbira tsitsi dzaivo Mwari. Muna masipa ose napanimo hama dzangu kuti ndakatadza kwazvo mukufunga mukureva mukuita nomukuzengurira zvose zvimhosva yangu ruru naizvozvo tinokumbirawo imi Mari hambiriko nemo angeri navasande vose nemo hama dzangu timundireverei kuna Mwari wababa mambo mutiitirewo tsitsi mutiregererewo matadzo edu mutiisa upenyu husingaperi. Mambo tinzureiwo tsitsi. Kristo tinzureiwo tsitsi. Mambo tinzureiwo tsitsi. Isu tiri vanhu vanzwirwa tsitsi naMwari. Chiposa 10 chashoniwa chaBenedict nambuya Agatha nemutundu vhaivhai watinawo iwowu tinoda kuti toshe tisumuke tichifara tichimba tichitamba tichipemberera tichiti Mwari ngavarumbidzwe kudenga. Mwari ngavarumbidzwe kudenga.
mambo. Ngati inamatei. Mwari baba, munotida kuti tipinde denga. Mutsai vana venyu ava. Stan, Shonai, Benedict na Agatha. Nengo dza Kristo, varegerereo zvose zvavaka kutadzirai. Regai vagare nemi, mukufara. Na ivo vaitenderawo muna Kristo kuti akafa. Vatambireiwo, muvape rufaro rusingaperi. Vagoonana nehama dzavo dzose, nemadzimbuya avo ose, nemadzitateguru avo ose. Kristo mambo, tichitsireiwo chemo chedu kuna Mwari Baba. Chedu Genesis 18 verse 1 kusvika pa 15. Musoro Abrahamo anorumbisa kuti achavano vanakomana. Zvino tenzi akazviratidza kwa ari pamuoki yomuuri agere pamusuwe wedumba rake masikati zuva richipisa. Abraham akati achisumudza uso hwake akatarira akaona varume vatatu vamirepo. Zvino achiona akabva pamusuo wedumba rake akamhanya kundosangana navo. Akabva akotama pasi akati, Ishe wangu, kana muchinge mandinzwira utsitsi, regai henyu kupfuura pamuranda wenyu. Regai ndikupei mvura shoma hayo, mugogeza tsoka dzenyu, mugozorora munyasi momuti, uye regai nditore chimedu chechingwa, mugosimbisa moyo yenyu, mugoti mopura yenyu, nokuti imi mauya kumuranda wenyu. Ivo vakati, ita yenyu zvamataura. Abrahamu akakurumidza kupinda mudumba maive naSara, akati, kurumidza kugadzira zvinyero zvitatu zveuku wakatsetseka uhukuye kugobika zvingwa zviduku. Abrahamu ndokumhanyirazve kumombe ndokundotora mhuru yakanaka yakanga ine nyama yakapfava ndokupa muranda wake achimurayira kuti akurumidze kuibika. Zvino akatora mukaka wakakora nomukaka mumbishi nemhuri iya yaakanga agadzira akazviperekedza kwaari akaramba amire pavari munyasi momuti ivo vachidya. Ivo vakabva voti kwaari, Ko Sara mukadzi wako aripiko? Iye akati, Ari nomudumbamu. Tenzi akati, Zviro kwazvo, kana gore ropera ndichauyazve kwauri nenguva iyoyo. Sara mukadzi wako uyo achava nomwana. Izvozvo Sara akanga achiterera ari pamusuo wedumba raive shure kwake. Asi Abrahamu naSara vakanga vakwegura vava namakore mazhinji. Nguva yokuti Sara aite mwana
yakanga yatopera. Zvino Sara akaseka necho ndechemumweya achiti, "Ko zvichandi yamureiko izvi? Ini nomurume wangu tachembera." Tenzi akati kuna Abrahamu, "Ko Sara ari kusekereiko achiti iniwo kuita mwana pangu pano? Kune chunhu chingaomera tenzi here? Senguva ino kwapera gore ndichikodzera zvekwauri. Sara achava nomwanakomana, asi Sara acharamba achiti handina kuseka nokuti akanga achitya." Iye akati, "Chokwadi, ndanzwa uchiseka." Apa ndo papera chidzidzo chetu. Evangeri yakanyorwa ana Ruka Musande. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa 40. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa 40. Luke chapter 20 verse 27 kusvika pa 40. Ipapo vasadhusei vakauya voti, "Hakuna chinonzi rumuko kumuka kwavashakabvu." Vakauya kwaari vakamubvunza vachiti, "Mudzidzisi, Mozisi akasiya tinyorera kuti kana mukoma wemunhu akafa akasiya mukadzi asina vana mununa wake, angamutora mukadzi iyeyo obereka vana naye." Zvino kwaiva nemamwe varume vanomwe. Mukomana wavo akawana mukadzi, asi mukoma uyo akafa asina mwana. Wechipiri akadaro. Wechitatu akamutorawozve. Saizvozvo vose vari vanomwe vakazofa vachingosiya mukadzi uyu asina vana. Pashure mukadzi uyu ndokuzofawo. Ko zvino pakumuka kwavakafa, mukadzi uyu achava waniko? Nokuti vose varume vakamuwana akaita mukadzi wavo. Yesu akati kwavari, "Varume navakadzi vamakore ano vanowana zvavo,
vachiwanikwa asi vaya vanenge vamutswa muvafi havachazo gara panguva iyoyo havachazowanikana kuzowanikwazve kwete nokuti vanenge vasingazofi vanenge vangofanana nevatumwa vamwari vasingafi uye vanenge vava vana vamwari nokuti vanenge vamutswa muvafi asi kana zviri zvokuti vakafa vanomuka kunyangwe naiye Mozisi akatozvireva wani paya pamashoko regwenzi riya paanoti tenzi ndiye mwari waAbrahama mwari waIsaki mwari waJakobo apa ndopanoperera kuverengwa kwedambarakanaka raKristu ranhasi. Hama dzinodiwa muna Kristu, nhasi taunganira kuzoti tizoita unveiling of the tomb nechirungu. Handiti ka unveiling of the tomb stones nokuti makuva acho akawanda nechirungu nechishona. Vanhu vemunomekwa Churumhanzi vanowanzokumbira vachiti baba tinokumbirawo muhoti tiromisa yechi yedombo. Handiti misa yedini kwete yemakuva misa yedombo. Handiti ndo matauriro avanoita. Asi tikatarira unveiling of the tomb kana kuti izvo misa yacho nedombo hachisi chivanhu. Handiti hachisi chivanhu. Ehe vanhuwo vakafambawo vakaendawo kueurope uko vakaonawo tsika dzakanaka vanhu vachigadzirawo makuvani makuva avo vakakopawo sami iyoyo ndobva vauyawo vakati ini pandichaitawo kumusha makuva anambuya ayaya ndoda kunoagadzirawo adai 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 haagadzigwi mune zvakafanana. Mamwe anongounganidzwa matombo ongodaro ogadzigwa. Handiti mamwewo anovakirigwawo oiswawo zvistaira staira stairawo zvakadidi zvakasiyana siyana hachisi chivanhu. Saka vana sekuru vamwe anopenga kuti vavaka makuva ndisingazivi. Aiwa hachisi chivanhu. Hakuna chivanhu vaivaka paguva mungangovaripisa nokuti izvo vapinda muvhu renyu nokuti musha wenyuka. Saka imi ndimi munoziva zvamunoda kuti musha menyu muitiwe asi hachisi chivanhu. Votomulaindei kuti hachisi chivanhu. Itsikawo dzakanaka dzakaonekwa vamwe vachidi ona pane rimwe guva apo ndoranirwo rine smuti rakura iro. Yes zvinoreva kuti vave nemakore vainda. Handiti vave nemakore vainda kudaro isu takuvaratidza kuti mbuya hamuna kufamuka dii muchirungu vanoti out of sight not out of mind. Out of sight not out of mind zvichireva kuti havachipo asi tichiri kuvarangarira. Makombororo makuru avaonoonekwa kuzvizukuru zvezvizukuru zvakazova zvezvizukuru zvakazvinototiratidza kuti kwakaendwa kare kwete nhasi amhedo ikokoko kwakaindiwa asi nanhasi amhedo pepero yemangore mangani 50 chakuti 40 chakuti 47 years tichiri kungorangarira kuti mbuya hamuna kufamuka dii but isu sevanhu vemachurumhanzu vakaranga tinofanga kuzvihwisisa. Handiti ndinogara ndichiudza vanhu kuti shoko ramwari parakauya kwatiri harina kungouya vanhu vasina chavanotendera vanhu vasina zviri mavari. Shoko ramwari rakauya kuvanhu vanhu vachitendera chivanhu chavo vachiziva kuti chivanhu chavo chinovabatsira zvakati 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 ndobva munongoona munhu ongotevo woti kuti mwana chaomba chadaiwo chaichaomba chadaiwo kuti chamedza shumba chadidiko chimwana ichi indakambo dzangu kwahama uko kwai baba mwana itsvimbo chaurai nacho hameno zvachiri kuita ndobva ndaenda ndikati kweiwa hawendi kuchikoro zvikanzi wakamboona mbuya nasekuru vanoenda kuchikoro chakamusutsa ndo chakadi chikamugara chakamugara ndo chakadi chakamusutsa tinogona kuzviramba
sevanhu vanenge vangosanganawo nezvinhu zvavanenge vangosanganawo nazvo vachiitawo vachidiwa havo vachidiwo vachitya vachiudzwa kuti ngirozi yako yadai ngirozi yako yadai ini ndogara rangoudza vanhu musarasa tsika dzenyu dzakadini dzakanaka tsika dzenyu dzakanaka dzechivanhu musadi rashai dzakadi kana muchiti batowo nokunditonga ipapo handeekwenyu handingarambigwi kuti izvo munhu ari muchivanhu aita zvakanaka anokurudzira zvakanaka saka munhu wakanaka saka ipapo pachivanhu ipapo ndo patinodzidziswa nechivanhu kuti munhu afa achirova nokuti tinotozoona vamwe vanhu vachidini vachisvikiko ndo pakazobuda vanhu vakutanga kuimba paya paya ipo nofunga vaipenga vanhu vakatanga kungoimba kuti avoti baba anombonyora malines akadaro kana nziyo dzakaita saidzodzo vachiburitsa maliriki akaita saiwavo vasina zvavadii zvavaona where there is smoke there is fire handizi vanhu vanga vatoona kuti ah mbuya vaya vakafa uyu mwana zvoita uyu nekamudonzvo kwavo anomaona mbuya nekamudonzvo kwavo vari apa ndipei ani zviya vachikumbiriso anomaona mwari ngaarupise vachirova stepu vakaiti mangwana ukanzi vashai ndosaka muchiona parufu chero kazhinji vanhu vanotanga kunemera vamwe vachitora mabhachi vana maitinache vachipfeka paya paya vakati vachiti ndepanu vangu chichi vachinakigwa ani mazvona ndopakazoimba vanhu kuti havo ndibaba tavaona havo ndimbuya tavaona tavaona nei tavaona nebhachi ravo tavaona nei tavaona nenhekwe yavo handiti saka izvozvo ndozvinotidzidzisa handitya kuti ipo pachivanhu panga pane ukama hwavapenyu nevakadi cherewo iko zvinewo nesuwo saka muchikristu wese tiri kuti kudii tiri kuti muchikristu munhu afe achidini achirova nokuti isusu tinobhabhatidzwa tinobhabhatidzwa kuti izvo tife nakristu tigomuka nani nakristu ende dzidziso yedu yekiriki inotiudza kuti izvo munhu haafa achidi achirova chitsvambe chemupenyu woshe mukristu wose kuviga mufi uyezve nokurangarira mufi uyezve nokunamatira mufi saka isusu zvataunganira pano taunganira kuzoratidza mucherechedzo worudo tichiburikidza nokuratidza chinyi matombo atauyisa inonzi unveiling of the tomb saka dombo rinorevei dombo rinoreva rudo runoratidzwa nani runoratidzwa nesu vapenyu tichiratidza vakadini vakafa batai rudo runoratidzwa nani tichiratidzawo nevakadini makambo wafingisa inakilati vachiti zvinoda vakuru vanofamba najesu vakuru vanofamba najesu kupi kwesu nevamwe vafundisi pane vafundisi vari pakati pedu here nevaprofita varipo sumudzai maoko muri pamuri pako kuonekwe pane vafundisi varipo nemaprofita sumudzai maoko muonekwe ehe vamwe vava vari apapapo handitya ehe tinavo varipo pano zvinhu izvi zvorufu zvokusiyiwa nehama dzedu tinongowana nyaradzo yamazviro kwazvo kana taenda kuna mwari ani muri kuzviwa tinogona kuita zvose chero muchivanhu chedu tinogona kudii kuchiita chaizvo chivanhu chedu asi ndobva munozodotemba ndosugara ndichiwanzira vana mhazi ndichiti mozotanga kuti izvo vane zvinyereteketeke zvinenge zvizingwa zveuchi motiudzirawo mhepo mhepo agotiudzirawo ani nerera nerera simba chivogoudza mhepo mhepo zoudza ani kuna musika vanhu tatodzokazve kunani kuna mwari saka misasande chii yataunganira ndomupiro umwe chete wakapirwa namambo edu yesu kristu unopirwa nesu vapenyu tichipirirawo navakafa pabatei ndomupiro umwe chete wakapirwa namambo edu yesu kristu unopirwa nesu vapenyu tichipirirawo nevakadi matombo anoiswa nevachii navapenyu vachiisira vakadi asi hatichadi kupedzera pakungoisa dombo basa romuprista kuuya kuhosuma zvatinenge taita izvozvo tozviisa kunani kuna mwari
Animazuwa na panda ndo chiko vigwezo. Tiswe jore wakabutani. Dema mchida mamchungo ya mwete sunuzani. Asi zvakuda wabu wabu. Zvakuda kutizu. Tichi zvisuma zvaitikazvi. Tichiti mcherechezo worudo. Tichi zvisvitsa kumaoko aMwari. Tichi kumbira Mwari kuti Mwari. Tarisai chido nechitarisiro chine vanhu ava. Nehama dzavo dzakafa. Hama dzavo dzakafa hadzina kufa dzikadi. Dzikarova. Dzaite inhasi dzarati dzarudo. Ndinozviziva kuti zvose zvandiri kuparidza zvinogona kuve zvisina maturo uyezve zvinogona kuve zvisina chini zvisina basa. Handiti muka wavanhu achihoti kwakarongeka ndokwani kuno vanhuwani kwajuru kuno kuti nzi zvaa zvakarongeka. Musafunga kuti vanhu vari kutaura zvemharidzo yandaiparidza. Vanhu vanongataura kuti vaoryei vamwei zvimwe zvikafu zvichipakitwa zvichiswa mabheke zvichiita zvichidiiaa fatauya wakaoma aunoparidza kokwei kudii iwira pamuviri tsvimbo yarovadapi ema muripo tatakazara tangoti che takangoita yero yedu takangoda chinangwa chapapigwa chaicho makuvaya kuna matira vakafa kudla hako vanhu vanodi vanodla nokuti ukama egasva hunozadziswa nechii dei dzimwe mhemba dzandiri kuona pano dzisingachazivi mukova wechechi dzatongodzidzawo pamuhondi apa dei vanhu vane dzimba dzavo dzine makuva ari samwere varipo vari kuuchira maindowo manodzurowo masora hazvifanani kuisa matombo munogona ngononga woiwawayo mungonoisa kuno kwakanaka kune mamwe matombo machena kana musiri vekuno endai kwete kungogara muchingopembererra pamba pavamwe kwenyu makuva musingashongedza modiwa mumhai usoite semapinda mweya muchingoti baba vari kurukwan kana ndariva nomwe shoko ramwari rinofanirwa kuti challenge handimozvio rinofanirwa kuti vhundutsa shoko ramwari rinofanirwa kuti varura nokuti parimwe ruvara kana kuri kwokuti ndaparidza zveiti zvechokwadi zvinoonekwa nesanduko mukati medu nokuenda kudzimba dzedu tichinorangarirawo vakafa vedutombotaura navo vati vanobika zvinonaka asi vatai shoko ramwari rikuvarira riinde muve vanhu vorugare uyezve vanhu vorunyararo hanimozvo hapana zvazvinobetsera kuungana tiri vanhu vorudo asi tiri vanhu vehondo tiri vanhu vehasha vanhu vachaunganira apa vari vanhu vanoparidzirwa nokuzivikanwa norudo uyezve nokuita zvakanaka hakuna musha usina zvavo hakunawo munhu asina zvake zvao handii ndosaka japureza iko zvakati uendeni tose tiri vatadzi asi chingoti rangu zita ndo rakareruka kudi kuvada kuritaura nokudzisavo chiremerera changu mabate wedza mumufarira ndanda kuti mufarirei ndatibatai mashoko aanotaura kuti iwe unongoda kungoona zidanda riri muziso mevamwe usingaonirao saka isu ngativavarirei kuva vanhu vakanaka iwe unoziva zvaunohwa kuda muupenyu hwako asi iwe ukafa mangwana tinokurangarira nei pano kuti tokuisirai matombo tichadzvara muhwa pamuupenyu kurangarirai kuti ipapa pano muhwa apa vanga vasingaita ava ndosaka ndichakaisa muhwa asi tarirai matombo aisi chero maruva kana ari ko achaisiwa muchaona kuti maruva akanaka zvose zvinongoratidza chi vana mai vakakura kare muripo imi ndiri kukuonai kare kare maimbowa Leonard Dembo handiti maiti mukaenda kusalisbury ikoko mainotogwa kana snap saka nomubai iko zvino kune mablack and white aya ekuti baba vanenge vakadaiwo kana chinyi maimai makagara makabata mwana baba vakadaiwo vakamira paside so kana kadastikotikaona madhara ari kuseka kadastikoti kakabatwa kakadaiwo ndobva kaimba Leonard Dembo achiti kure kadhiya wangu tapesana ndotokuona pamufananidzo saka maizoti mukanoona mufananidzo hamuchemichi
hamuchemi mufananidzo. Muno muri kuona chinyi? Muri kuona zviya zviya zvamaitigwa kare zviya zviya pamwe muchiri muHarare Gardens kuSalisbury. Handika pakutanga kuhofumana kunyu kuti aa chini here? Handika bruwayo. Handika kudaiwo. Mfana wangu, ndiani zita zviya? Marimbe. Marimbe. Iwe Marimbe ukapa musikana wako Rozi wewe. Handika kana mudikani wako wampa Rozi. Handizi, chongo anakatarira Rozi ya kipa mwote haka kusekerera. Uta, uri chongo ati haru kusekerera Rozi? Haru kusekerera ni? He, chaurisa kwa? Rudo haru tsananguriki, nukuti ndimwari. Asi, tunogona kutsanangura ni mama actions atinoita. Adimao, kuparuva, mbuna hacha gumiri pa kungona ruva wongoti, haa, ruva hiri. Bata imau. Itenda cheri imau itenda chi? Kana nesuo, tikaona muna achino chema na asikana ote achino charila pa guva achichema. Ati charu kuchema guva. Akuranga hili bandangarilo zino mtora, zoenda zono una uyamu. Saka matombo ata isapu izatino kumiripa matombo. Ati zvakabana rukoenda kuHarare kana Masvingo. Wosvika pakati Masvingo 20 woti no Masvingo ndokuwana wakadaiwo. Pari kuti wosara nechi? 20. Saka a sign signifies. Adika, it points beyond matombo. Hatimiriri kuona matombo. Tiri kuona vanorudo. Vagadzira chi? Matombo. Saka nesuwo tauyavo. Nezvimwe zvinangwa avo vamwe zvatavuira handitika asi ngativone izvi rudo toona chi hatikumiri pai ukadla sadza uiti sadza asi tinoti sadza rinopa chi upenyu saka unomborione here kusadza iro wero iro hero ndakufuta iko zvino kana kuzora mafuta kudaiwo unomboone here ayo akupinda apinda pa top layer akuenda pa layer iri pazasi kana raura kunogwa zvinongoita ndoka saka pamuchatanga kudai baba rudo gwacho guripi pamari vachona izvozvo zvatatoita ikoko kuuya kwatatoita tatotadzira rudo mburi taradzira rudo munharaunda vamwe havazvioni vanoonawo zvavanovona hatina basa imbwa tsunirani pamwe chete zvimbwanana chimwe ndiwo chinotanga kusunura chimwe chisati chasvuka mhengo dziri mumuti umwe chete hadzidzirani musi umwe chete hadzidzose imhengo vamwe vanodyawo ari maganga vamwe vanodyawo saka shoko ramwari randotaura muzuva ranhasi rinogona kuve richirwadza vamwe kana richidini richibaya vamwe handiti zvakaita saizvozvo hazvina basa kuchechi hakui kuonakidza vanhu kuchechi kunouya kwaubetserwa vanhu kuti vazvibetsere vave vanhu kwavo vanhu vanorudo vanhu vanoitirana zvakanaka vanhu vanofambidzana zvakadini zvakanaka kana muri vanhu vanorudo itiranai rudo itiranai zvakanaka tinoti avose vakabata basa iro aiwa ngativatendei tiki mwari dzavo vane makuva asina kugadzigwa vedu wee dzidzai pamuonde tarirewo zvinoitawo vana vavamwe kana hazvihofanani kuisawo machi zvingerengere zviripo handiti imi ndai munoita zvamunokwanisa nyika yezimbabwe inoshamisa ine zvinhu zvakawanda zvatinogona kushandisa miti matanda matombo chini tine umisha hwakawanda huri matirumu hwatinogona kunoita kuti tiyeuke hama dzani izvezvo hamuchazivi kuti guva ramai venyu riri papi rakaita sei muripo pano asi muri bhizi kuti kune vana venyu ndirangarirei mukarega munotenda botso ndari mugonogadzirao mumhambo wavo tichinamatira vose vakakwanisa kuti vave vanogadzira matombo ava nokuti vanhu vose vaungane neumhepo hwavo kuti mwari avaitire zvakanaka
Pane ukama wakapeni na wakati. Atikanga abi wakapa mwenye. Tunoranga rama zebu za kapa zote. Dino ga. Zvinhu zvose ndezvenyu. Ndimi makaronga mafambiro namagumiro azvo.
mwedzi unofa kuchigara umwe mwedzi negore rinopera kuchigara rimwe gore nechando chinoenda kuchiuya madziya makasika munhu makamutodzanisa nemi mukamuita mukuru wezvisikwa zvose kuti iye azvitonge zvese iye atongwe nemi baba imi baba atinorumbidza pamwe nengirozi nevasande vose tichiti Musonde Musonde Gara meso edu akatarira pano paatari. Baba mune usande wakakomba, usande hose hunopakwa mo. Tumai mweya wenyu azonatsa zvatiri kupira izvi. Zvive muviri neropa raYesu Kristo mambo wedu. Musi waakazvipira kurufu, akabata chingwa akakutendai. Ndokuchimedura akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye. Oyo muviri wangu unopirirwe mimi. Vapedza chirairo akabatawo mukombe. Akatendazve ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose munwe. Uyu mukombe weropa rangu richitenderana kuchitsva chisingaperi. Rinotaurirwe mimi navanhu vose kuti matadzo aregerwe. Karai nchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wedu waburukira parikuva rinoyera rinokurumbidzai mambo. Ndimi makatira, ndimi makamuka, tichazouyazve. Tinopira kwamurumbiro uyu wechingwa chopenyu nomukombo woruponeso. Tinopira tichauka kutifira nokumuka kwakaita Kristo. Tinokutendai kuti maita kutive pano kuzopira mupiro uyu. Tumai mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristo vave vamwe chete. Tarirai papa wedu Francis nomubhishopu wedu Rudolf Nyandoro navapriste nesu tose tiripo pano. Tipewo tose rudo runotiumba kuti tive vamwe chete. Tambirai vana venyu vamakadaidza. Ten Shonai, Benedict na Agatha. Vatambireiwo vagogara nemi, vakaitwa nhengo dzaKristo norubhabhatidzo. Saka itaiwo kuti vazomuka muvafi sokumuka kwakaita Kristo. Tarirai denga vatenderi venyu vakafa vachitarisira kuzomutswa nemi. Navamwe vose vakafa vazofanana nemi vachikuonai. Tinzwireiwo tichisu tose tiri pano. Kuti kugara mupenyu rusingaperi pamwe naMaria mvirigwa mai vaYesu Kristo Mwari mwanakomana pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu kuti toshe pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristo mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba naMweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Tinamate tichiti
Baba vedu muri kudenga. Saringa namatwe. Umambo ngausvike. Ndakwe ngakuitwe. Paso kudenga. Chitireo nhasi takakurisizwa. Mukutenderwo zvakatadzirai. Sokurenderwa nakatenderwa zvakatadzira. Musatenda chinhu namizvinotiza. Asi muchinoreizvakaipa. Tinunureo baba kune zvakaipa zvose. Tinzureo tsitsi kuti tigarike murupenyu rwedu. Mutibatsire nguva dzose kuramba tichinzvenga matadzo nokukunda matambudziko. Takatarisira kwa komponesi wedu Jesu Kristu nokuti ndimi mambo. Chimisa masimba mune mbiri nareni nareni. Mambo wedu Jesu Kristu makati kuna apostori venyu. Ndinokusiyirai rugare ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu asi ringai chitendero chisangano renyu. Mupe vana varo vose ava. Rugare nokugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwamambo wedu Jesu Kristu ngarive nemi narini. Ngatigoverane rugare tisiti ngaisiye matambudziko. Thank you.
baba tangatipira muteuro wemisa tinamatira hama dzedu dzakafa kuburikidza nemucherechedzo wematombo unova mucherechedzo worudo chivaregereraiwo matadzo avo muvape rupenyu rutsva runobva pakubhabhatidzwa kwavakaitwa kuti vawane upenyu husingaperi mamuri amen isusu tinovimba namambo tinovimba napasi tenzi ngave nemi ngave nemweya wenyu chikomborero chamwari baba mwanakomana namweya musandi ngatiburukire pamuri chigare nemi chigare chakakuchengetai nokufamba nemi nokukuitirai zvakanaka zvino kwemisi isingaperi amen ana baba ndini tatanga kutamba ndinoda anotieme nachero madiro atichaita kanauaeluya uriraiti baba haungao manyiri kungonokwinya kurya ukokoko pauro unoti asina kushanda hari ina ndimaona ndazamawo ndichanoyandiimbireo vari kufamba pamusoro pemvura nhasi imba namai handina kuti iko zvino handisati motamba ndativa nani vatamba vapano nemadzisekuru navarora vambopinda mudaiko uyaitoni Thank you.
Imai. And now you are Nabian. Yadano, Mambo! Jesus, I'm going to be in
Mwari baba onaisa ungana pano isu vana venyu. Kuzoisa matomba aya uri mucherechedzo worudo kuvana venyu. Vasavano kumwe kwavanonogara asi panemi. Chivagamuchirai imi ndimi muridzi wavo. Imi mukati murondorodze kutadza kwavo kana nokutadza kwedu. Zvichemo zvedu hamungazvinzwi mari. Asi maziso edu mwari azere misodzi. Asi moyo wenyu imi mwari uzere tsitsi. Kudaro baba. Chipinzai vana venyu ava mumusha wenyu wokufara vagogara nokufara nemadzitateguru avo ose nemadzimbuya avo ose Kristo mambo tisitirewo chemo chedu ichi kuna Mwari baba Amen. Mambo tinzireiwo tsitsi mambo tinzireiwo tsitsi Kristo tinzireiwo tsitsi Kristo tinzireiwo tsitsi mambo tinzireiwo tsitsi mambo tinzireiwo tsitsi vapewo zvoro risingaperi mambo avazorore murugare kana vangere vachengeti vavo vana venyu ava imi kuti zvarwa chekwamai makafa muri kudenga vana venyu ava imi madzibuya avo ose nemadzisekuru ose vekurudzi rwekwamai makafa muri kudenga vana venyu ava imi madzibaba vake ose vekurudzi rwekwababa makafa muri kudenga vana venyu ava imi madzisekuru ake ose nemadzibuya ake ose vekurudzirwe kwababa makafa muri kudenga vana venyu ava imi hama dzavo dzose neshamwari dzavo dzose makafa muri kudenga hama dzenyu idzi ngatinamatei mwari makatiraidza muchitikumbirai munopuwa gogodzai munozarurirwa makomberero makuru atakaona pane vana venyu ava imiwo kana muri padyo namwari revererai muri dzenyu dzakasiya pano pasi naivo vanokunamatiraiwo tarirai rudo rwavo rwavaratidza kuburikidza nematombo aya ndo zvatati mututsiro kuna mwari baba vamunogara muchitongana mweya mutsvene kwemudzidzisa mberi tinogona kuverenga ngauyo kupururudza akutaura kuti ndonzi ningi ndiani wangu yeye taimucheka ndewenyu mutore pana anotiverengera ndini Kelly ava ndimbuya vangu toverengegwa naKelly musikuru verengesa Kelly makaita gudo 1918 to 2013 a woman with colorful words that she spoke spontaneously the song is ended but the melody lingers on what do for me rest in peace CCC Amuchati baba ava vanotirudzira. Eh, unoverenga? Pasina translate ka unoverenga. Unotaura nisho. Chitaura. Eh, taura. Iri idombo. Rambu yavedu. Inini ndinonzi urayai zvidzai. Ndiri mwana womwana wavo sikana. Ivo vachinzi makaita gudo. Vakazvarwa 1918 vakashaika 2013 right tuya kunokwakanyorwa mararamiro avaita nevanhu zvavaive vari mukugara nevanhu vanga vari mudzimai ane rudo rwakasiyana siyana kubatsirana nevamwe kugarisana nevamwe zvakanaka vari munhu aiti kana achitaura mashoko ake munhu anosarudza mashoko ake mukutaura nevanhu
mashoko asingarwadzisi umwe wavagere naye. Tichiendera mberi vachichinzi rumbo rwavo rwanga rusi rundo rusingaperi rune inonzi melodi tingati chuni todiji yakasiyana siyana sezvinoita shiri kana muchiziva kana shiri ichiimba inonyatsokuteerereka ine runaku ine zwi rakatsetseka yeongo. Vanzi vazorere murugare tavaitira tavagadzirira imba yavo mwari dobraze makanyudza ipoto amambo farao nezuro muromo wenyu komborereta baba mwana kumana muyamusande makaita dombo iri mucherechedzo worudo unoratidzwa nehama dzako ivo ava kuti warova ivo vanokuda varatidza rudo rwavo kuburikidza nedombo iroro. Muramo yamchene rinokomborera nokushandisa baba mwana kumana namwe yamusani manza akomborera baba mwana kumana namwe yamusande amen vanoti vhurira wapa ngavau. Iwo ndewenyu mcheka torai musatoregwa ra Bernadette kudaidza uko kuti Bernadette asikana rochinyo rinonzi Bernadette handidzi Bernadette ranyorwa sokudaidzana kwavaiita apa mazuva tichazivi nemakore kuberekwa tinongova nezuva rekudii tingoverekai zvakanyorwa musi wa 7 date right 7 musi wa 7 1976 doma kora takazvaro komborero chamwari baba mwana kumana namwe yamusande Bernadette dombo iri mucherechedzo worudo unoratidzwa nehama dzako dzasara pano kana iwori padyo namwari vakumbirire nokuvareverera kuna mwari komborero chamwari baba mwana kumana namwe yamusande vende ndomweya nemvura ino yera tokomboreko nokusara baba mwana kumana namwe yamusande. Kune vari kutaura hatisati apedza ende henyu kumapoto mota anoverenga uya ngauye makavi vamwe vazhinji vaive vaziva nokuti vakamujaya. Chikomborero chamwari baba mwanakomana namwe yamusande toniwa dombo iri mucherechedzo worudo wavanoratidzwa nehama dzako unorikomborera nokurinata musitara baba mwanakomana namwe yamusande magavi vanovazivawo vaivaziva nokuti vamanyodo. Chikomborero chamwari baba mwanakomana namwe yamusande teni dombo iri mucherechedzo worudo unoratidzwa nehama unorikomborera nokurinata musitara baba mwanakomana namwe yamusande ndarukutika dotsagesima anemiezo mochevadziwa vakazeiwo pana vange mapako ndozokaramo vakadzeiwo bana vange vakokuimba iwona vokudenga vazani
Catholic Bishop for Paris. Ivan Rugari can attend up my elections. My elections, Gajinji, I know we are no Kushka, Vamweva, Chituma, Vachurova, Navamo, Vachuvazan. I see Nika Jinji, one want to know it means a van one on Chokurama. Chokurama, I know Vamweva. Kunevamweva, no Dakude Navam. Mugona Madenewa, imizi, tizai. Anditi imimi ndimunoziva zvamunoda kuregister kuvhota changa chiri chinhu chakanaka iko zvinotozva president vakatotaura kuti vanhu vachavhota musi wa 23 saka imuchende yamunovhota muri nyararo kune unofurira chero uchinzi gore rere yavakanditira zvakati gore rino harisira yematsive anditi gore rino harisira chi yematsive munhu unongodaiwo wakanyarara mwana umwe ndionoziva paunodi kirika harirambidzi kuti munhu aende kubato rano mwoyo wake achida uyezve kuti munhu avhotere pati yaanodi imi ivai vanhu vorudo hatisiyanisei nevamwe vanhu vakare vaiita zvokugwizana navanhu tivi vanhu vechii ehe munhu anoda kusapota pati yake ngaasapoti nechi norugare handitika norudo norugare zvinhu zvoiswa murudo nochi nomurunyararo handiti chakakosha kuregister kuvhota vanhu vakatoregister iko zvino chakosha kunodi kunovhota asi titi zvitemo chii mukaona pane vanhu vanoda kugwisa imi tizai rasta muri kuzviwa musati aivhiiwi ivai imi vakutanga kubanya muchitotiza kuti kuva kuda kutanga musindo nokuti umwe noumwe akaregister anoziva panhu vakuisa exiyani isusu tinovimba namba tenzi ngaave nemi chikomborero chamwari baba mwanakomana namweya musana ngachiburukire pamuri chigare nemi nokunyaradzai zvino kwemusi isingaperi pamusoro ikansila pamusoro emasabhuku ese ari pano pamusoro mabodi zvemweya nesu tose vabereki ndakamira mberi kwekudai ini ndine magai vasara vabereki vatagwa pavo vakapararapo asara ndiindi chete kuzoya vana ndamirira kuno mberi kukutendai pabasa ratamatekedza pano kubva zuro kusvika parinhasichiri peta saka ndasimukira kukutendai basa ramatibetsera handairegura ini ndega ekuda kuti ndobva kuzhombe naw vamana shamwari mose mwaya pano inzwai umwe nomacho wakuti ndatendwa kusvika nevanobika saka mose ndakutendai asi regai ndii ndisati ndagara pasi musha umwe neumwe torai vana venyu muchivakoshesa asi pane chimwe chakakoshesa kunze kwevana venyu vazukuru musavati magora vazukuru ndo vakapeta musha ndiri kuda kuti kudii ndiri kureva kuti kudii ipapo poindi yangu inokoshera kuti vekwamagavi nokwaparadza chine zvakadaro basa rabatwa pano nhasi parakatangira kunosvika paraperera rakabatwa nevazukuru saka ndichiti vana venyu pamhuri musakoshese vana chete muchiti vazukuru havana basa zvizukuru zvimagora kwete kwete ndaramba ipapo regai kuti mutore pfungwa iyoyo ari pari kutora kamera avatora kamera ari pari nekamera hombehombe kumusoro mudengawo akutora chimwe chimwechikutika papi pano pasi chakanaka choga choga chakaipa hameno wako chakanaka chochitowachi picture saka vari pavazukuru vemhuri yekwedu nekwaparadza vanoti vaberwana vacheza honorable cheza munovazive here kakuti vamire vasumuke munovone muzukuru uyu asi ndibaba negrupu ravo nevamwe vari pano vari kunze
vakadaro ndoma pakuti basa iri tekai dzi kusvika pari zvino rifambe zvakada izvi maona izvi chitatese chiri pano pamusoro rezvenzvimbo pamusoro nese matikuta pano apa ndamirira kutenda vasikuru somutauro wata vana sekuru sekuru amira pano apa mungamutarira kamumhu kake kamwana kadiki iye zvino izvi amukurusa kwatiri nekuti ndiye asara chete kana kati gwadama achibvako ndichiti gwadama achindigwadamisa ndogwadama nekuti hakuna kumwe kwatichaenda saka ndoda kutendai nekumusapota nekutisapota isisu nekusapota vazukuru vatiitira basa rakadai hama dzangu ndanzwa fata achitenda zvandisati ndamboona izvizvi zvaitwa kumushowo kwedu kumushowo kwenyu zviriko zviriko tinoona zvimwe zvakaita zvimatutu but tarisai kuti nasikuru flat tikasvikapo tinonakirwa unoda kusekerera ngatisekerere tese basa rakanaka kudai zvakaipa kuti munhu afa ngaende zvake nokuti rakuzuva sakanga muti ririko unoda kuzoitwawo zvakafana nezvizvi ndoda kutaura zvishomane nemusika anonzi sisisi pavarume vatatu vari pavapo kana vakadzi vaviri nevarume vaviri mai vanonzi sisisi ava kwandiri ndimai hama dzangu ari gone kutsanangurirai rudo hwanga runa mai vavo vana baba vedu vese vakafa ukasara mai vavava madzikoma avo hati zvavaiita mai ava mukafunga kuti isi tatakasara panyautonge paya paya vaibva pano netsoka tendeko kwavanenge vasvika kwanyautonge kuzoona inini nemhuri yangu ainzvai rudo rwakadaro netsoka ndanga ndisinawo mari yekuvapa asi rudo urwu rwadzorerwa kuvana nokuti vaziva kuti vazukuru vavo vanovada vonai zviri kuitika nemabasa ari kuitwa nevazukuru vavo zvinobva muzvibereko kana mukasakoshesa izvozvo mishenya haibudirire mogara muchingokanganisa chete kana kutiremana muchiti uyu muroi ukadya mari yako kubhawa ukafunga kuti ndatadza kusenza nemhaka yekuti ndinhingi akabudirira iwo ndiwe muroi uroi huri muhomwe mako nokuti wadya mari yako wega saka ndoda kutenda vazukuru vangu vose nebasa rakadai ravaitiitira kuna mbuya namai nanasekuru saka ndoda kutendai hama dzangu mese matikuta heni mainajoo vachigadzirira tresi handisi kunzwa zvakanaka ndiri mutenda ndichangoti maviri chete ndinopa kutenda zvikurusa kuna sadunhu dei vanga vasingada hataidzoka padongo kuita zvito zvedu ndigoda kutenda zvikuru kuna vamapudzi vakatibvumira kuti uyehenyu moita zvamunoda padongo pasekuru venyu musikana uyo aveta pakadziva kuno ndinokupedzisira ndini rugokwe gwake mwana waginasiyo pagudapo saka hamba dzamwari vakuru vane shumo yekuti gavedu vakabva kumashuuriro takakura tichiwa kuti mai vedu vaive rheki yakanga isina chayaisiya nhasi zvave kuvazukuru nevana vahanzvadzi dzangu ndo vaita basa rose iri ndinopa kutenda zvikuru vana vamwari pakuva inotikwanene yakadai ndichipa kutenda imi zvenyu masiya basa renyu masiya misha yenyu vamwe vane matoileti anofurashiwa
Asma da kuya ko pinda mchitole tichaka mina maicho. Nemba isina denga ino. Sora mchita nezu wa muri panu. Vana wa mwari ega ya kutitaitira. Vazukuru wa kwa paraza kana kutitaitira zukuru wa kwa magari cheti. Kwa mango wawe ate ichose. Kare kare sure sure kuwambo ipa imbo ipa kukutambi ichose kito tiranyika. Sakanda nasi kwa zango ita. Kujekwa wano temana, usainda. Kana pane zinona kiza zinonji kwa makosa izo jantei. Inde bagokwe. Yokuno msha wangu. Asinda ndaka wani kwa pamshori wapo, tikatiza baba na mai, tikainda kuno tsaka wedu wa msha nungu mwangu. Sakai wandofa kutendo wanono. Ini zangai nak kita orang saya tahu, asmi am cerewan pasin. Indonya yang kufara, candonya yang kufari iran deje kut. Andina aco, disna candina aco, dina aco. I cinema mewedu, bano juana anditi. Asma remeke zirawan oti itam juana kawano ita. This total number one. Zino zimwe muri, wazwana wale nishpambu. Saka muno zubudeza chunu, chimweche te sei, kana matanga kuparana parana. Ina ngoti ndisire, wukama nevamwe wakasi ya nasi ya. Kutikana mchile kutari sana, kweru wengo, apana chino, jamuno itapamusha chino buda. Ini pano ndinoto nzi ureazo, asi ya nakana sendi momo, bati kutakuta. I'm going to go to the house. Vanhu mungangotora sekuti pamwe honorable nemhaka yekuti vave mufield vaita izvi kuti vadi ava vanonyatsoziva vekuno musha uyu ndo vakau vaiuya nemota pano vanambuya varipo vari vapenyu vakazadza grocery hazvina kutangira pano nhasi kusvika vaona kuti mbuya vamuona vatanhu vachagona kusumuka asichaiti kuti vangagara pano vari voga vakasumudza mbuya vakaenda nawo kumusha mwana wangu unondipasa manyemwe asi handitendiviye haasi iyeu pane mukadzi unonzi masuvanda mhani isusu nokuti vagari vemuno musha havasati vapera mbuya ava vamuri kuona pana vari kuchengetewa navacheza kumba kwavo uko chinova chinhu chakanakisa maicheza mumusha ichi hakuna vakadzi vaviri vatatu vanoita semukadzi isu tinototi tina mai hatiti tine muroora nokuti vari kutivhungatira namaoko maviri mwana wangu haagoni kuita chunhu mukadzi uyu asina kuti yes asi nemhaka yekuti munhu akabva kuvanhu sando dzako mwana wangu
kwanzi. Saka ndozva ndati ndiko kuonesa ivo kuti tiri kudzimhuri ngatidanane maita henyu. Tera muzukuru wangu patisi mukatenda. Vanogonesa vana vavo misi nenguva. Amen. Mai varera pavo isi tinovati mbuya vasika kana kuti vasisisi. Mai vangu ndodangwe ravo. Mai vandakasigwa ndogotwa. Vamwe vakunoona ava vanga vachitambara ndo vana vemukomana aitevedzana namai vangu. Vana vasekuru graduate. Isaac, ana mai vurora. Ndikaini kukumbira, ndoda kukumbira vazukuru vavasika. Mungouya kuno just for a second. Vazukuru vavasika vari pano. Mungouya kuno. Just for a second. Ndo vari muno vazukuru andina kusumudza. Hanzi zvikaranga chinonetsa kwai mudzazukuru. Chiko izvo. Chiko izvo. Ndasumudza vazukuru vavasika, ndo vasumuka pano. Unde mzukuru wokutanga. Musaona kutete pa hapa zviwa ipapa. Anda garando sia makwati. Isusu mama ndina kuona mai bhi ndina kuona kuti vari kupi kuda vari ku. Vari uko. Unde anotevedzana na mai bhi ndiye mukuru. Ini ndiri nechekutuzi nekumashure pa vana va mai Silvia kana kuti dangwe ravasika. Anotevedzana na mai Silvia ndiye anonzi Isaac kana kuti chakwesha vaivazove pakudo. Uyu musikana uyu ndiye mukuru ndo sekuru baba Tiresi. Musikana wamuri kuona apa ndiye mukuru. Zvichiinda zvakadaro ndogoko andinori guko mavenaana masevana vamama vacha vazivi. Aiwa ndoza ndogogara ndimodena andoti mai Tiresi aondi mai Shuvai. Aondi vaitani sekuru Isaac zvichidaro tiri vana sekuru Isaac avo ndodangwe remukomana anonzi Vincent anova anotevedzana namai vamuri kuona vari apa vakatisiya vamwe vese vakuru then vava vamunoona vari pana mupanha wangu ndo vana mai vakagara pavo vanonzi mai Joy vanobva pazinyoro ndo vana mai vatasara navo vamuona vari apa garai pasi hama dzangu. Ndakasimudzira chinhu chimwe chete. Tiri vanhu vanobhiliva pane chinhu chinonzi kubatana nokuita tose zvakanaka. Umunomboona mota yababa ichibuda. Baba vatora baba zvimwe vakwina. Saka zvandiri kureva ndezvekuti basa ramunoona rabatwa pano harina kuitwa naPatrick Cheza. Chete, Maru wabe upu wawani wale wape yu nega? Takati isusu usewa zukuru, tibatane, ndoku rangana, ndoku tenga dombo ilu, takabatani za mari, tika tenga dombo ilu. Adzisi nema kuti ndaka andisi kadi kuona mbia wangu, vasishaye wati, adzisi nema izozo. Asima gariwe muno sawa ita, vaka wane mwitiru wawane itao, vaka wane ndewe ya nezunu kuna mbia. Iwo ndo yabodi kutora. Asi zvaiti pasimba rokushanda. Mwari zvavanoita zvo. Vose ndakambouya panapa, ndakasiira mbuya mari, $100. Mbuya ndokuuya ndokunzi, iwo chindisirawo chibagwe mudara. Ndokupa imwe chete, ndokupa $100 ndokuinda nayo. Ndikambouya panapa ndokuona mwe mwaka, pakazoshaika mbuya.
zvichinzi takatengesa ngombe munhu wacho akanga avapa vakati $200 kuti atenge ngombe yavo ndakauya ndikamudzosera mari yake ndikadzosa ngombe yanambuya vangu hatidi zvinhu zvakadaro chii mweya wokuberekwa unoti kana nemiwo inzwai kana ukaonawo kwako akuitirwa zvinhu zvisina kunaka chengetedzai hama pese apa tine kwatakabva ndinogara ndichiti kana muchembero uyo airoyaga ndoda kutenda mwari havana kundiroya vakaroya kwavamwe kana chero hama yako ikashata zvakadi pameso sekuru chakwesha vakamboti tiri kunhamu kwachinyemba uko zvikaimairi mbomo mukada kuiwa munoona kusvuma kwandakaita kuno kushata kudai indamuona maigere mbomo vachireva mai vavo wanga uri mweya wokufara nokurumbidza mwari nokuda kwamai vavo naika handina kusumukira zvimwe zviya zviya iye zvino patakuenda ka havhura henyembe dzenyu makasungunuka toda kuti vanhu vafare ndoda kukusiyirai ndichazotaura zvakanaka iye zvino ndasumukira kuti nditende mwari nenyeshe dzavakatipa pana nambuya apo pane muti apo ndimai vambuya vedu vamaona vari pane muti apa vanotevedza vacho ndisekuru iye hanzvadzi yambuya vedu vanozotevera vacho wokupedzisira vanonzi vamanyodo ndisekuru vedu hazvanzi yambuya ava ndo vakuru vacho vari apa vandakati chino chandaiva ndinacho mbuya mai vamai vangu vari vapenyu ndinogona kushaya mukana iwoyo nokuti mbuya havachiko ndopandakavakumbira nasekuru Erias ndokumbirawo kuti vasumuke vauye kwamangavo pandinodlavo vanodlavo ipapo patinoitawo zvimwe vanoitawo ipapo wanga uchingowo mweya wokuti hatidi kuzoita toshayiwa mukana wokuuya tozonzi hatina rudo nehama dzedu ndakatodzinga umwe munhu baza kwamangavo pafoni ndichiwachituka mbuya ivavavo vaivatukira foni laya vanosvuta ndakavadzinga pafoni ndikati ndikukupai 30 minutes kuti murongedze zvinhu zvei mubve ipapo I do not want to tolerate anyone anoabhusa chembere avo kune vanhu vemunyika vanogona kuvatora semunhu uye ane mupfungwa dzemwana mudiki bati kwandiri nisekuru Erias apa ndovati sekuru ndikavaona ipapa kana kuchena kwamuri kuona kwavanoitawo mweya wokuziva kuti pane kwatakabva uye pane muchinda worugare anoona vanhu zvatinoita in secret zvinoonekwa so ndodangokusiyirayo chitsvambeso chinoti ngatiitei zvinhu zvedu nerudo mwari wokudenga anotiitira nyasi ichokuva nekuti ndiri muresi resi yandiri inini ndeyekuda kusunungura vana vamachirumhanzu politics dziyadziya dzekurwa izvozvo nhasi panapa muri pano patomboya imwe mota yauya panapa mamboiona o takakwana zvatakatoita izvi tiri right patomboya imwe mota yambouya ikaenda nekoko ikabva ikazonomira kuberuko vakomana vakaibvisa kuti uri kudei pano kwai ndikutsvaka kuda kutenga huku inzwai ini ndakauya kuti chirumhanzi isungunuke ndoda kuti musungunuke zvomene zvatiri kutaura izvi nzwai hatisi kungozviita nje aiwa kuna mwari vanotuma vanhu kuti vaite kunoita basa uchenjere kutukwa namwari nokuda kudisturba vanhu vari pabasa ramwari ndodaro nei inde mari ndagara ndichitaurai nemari haiwa haizvo kufungidzira haisi yemushonga ndosevenza chigayo changu izvi kubritain chirikungogaya kudai indiri kuno vachingotumira mari tiita zvinhu zviite asi kunodzinza roga roga kune munhu anonzi josepha zvirambei hazvindoda kuudzai there is always a joseph everywhere zvazvinoita josepha ndiye unoenda mberi asi unouyawo navamwe vake vachiita kuti zvifambe dai aiva neutsinye gore rezharariya mhuri yekwake ese akamutengesa ingedai akafa kuti akunyabatya huri yambutsa ndakatombogarawoka pano ini ipapa pamba apa sekuru mabasa vakachovha bhasikoro ndagwara svika ngatidzosere mwana kumusha kwavo ndichiri kusvika pamangau ndaandabho no ivhu rinotaura iri asi zvandoda kukusiyirai kune muchinda ariko pane mukomana ari kuti toda kuti zimbabwe ive yemunhu wose mukomana ndozvaaitaura
takati nemusangano musi wechitatu nemusi wechina mukomana ari kuti utano kumunhu wose mari kumunhu wose ndezvemunhu wose kwete zvavashoma ndimapano ndoda kuenda kunobata maoko kwarodzi kune muchinda akashayika wakabatirwa mabreki vapinda vakusvika pabridge vachi vavambatira mabreki iye ndokunyekuduka mukomana ndokuenda pane vamwe akomana vakaitwa minista majemajama vakadzosezvazve ndo vari kuronga tsoro bati inini gwangu gwendo hakupereri pano kusvika tasunungura nyika tinoda kuti zvinhu zvifambe aiwa ino handisi kuhlaka kutaura izvozvo ndoda kuti kune vaya vanovhundutsira vhundutsira vanhu vangovaudzai kuti chezaariko kana mukaona vakuvhundutsirai vedu wekuno kwamapudzi vanhu vari kuvhundutsigwa musaramba muchivhundutsira vanhu vanhu havazi venyu sabhuku hana vanhu vanhu ndevamwari kana munhu woga woga wofa anofa ari ega iwai hamudzingwi mudunhu nokuti masarudza zvamunoda ndoda kukusiyirai pane chimwe ichi ndanzi nditaura aiwa ndozoshava mukana ndondandasviva maimaai ndandichida kukusiyirai chinhu ichi ndoda kupa vanhu vekuno uku hama miyo ndava kuti vari kudzvanyirirwa dzvanyirirwa pavari kuita zvekuchera chera kunoku ndoda kukupai hama miyo vanhu vekunoku aiwaka iwai zvandoda kutaura ndezvekuti moza muchembere wenu indogara kubritain ndokwanda ndichigara asi nda kutotama kudzoka kuno kuzimbabwe nokuda kwechigaro chandakapiwa namwari ichi ndava kutodzoka kuno kumusha izvi muchembere uyo akafa nepassport nokuti ndaida kuti akwire ndege ndakatomboaplya visa rikarambwa pataida kuita nechipiri mbuya ndokuzotisiya ngativei nerudo rwechokwadi musasarudzana mumhuri dzenyu asi itai zvinhu zvenyu kwazvo mukaita zvinhu makabatana zvinhu zvinobuda zvakanaka takatumirwa mari yekuti tishandise pano kuti zvinhu zvedu zviite takatumirwa mari inoita iyo 840 US dollars yakabva kubritain kuti aiwa mutambo wamuri kuita imuri kumusha chiregai titumire mari yekuti zviite mukasabatana mari haibudi asi mukabatana mari inobuda toda kuti pano mufare murye ndanzi ndichazoita izvimwe zvandoda kuzoita kana zvinongondibatawo zvoti kana zvauya sezvikusha ndoda kukusiyirai mashoko aya mashoko erudo mbuya vedu vakanga vari munhu ane rudo zvino vazukuru ndokuzotisaita kuti aiwa isu toshongedza mbuya asi kana vanhu vachiuya vachiona mbuya vakabvepi vaigara nani zvikagozovei ndosaka maona mamwe atagadzirayo takauzoti aiwa mari aigoni kuzofanana nokuti the colorful woman anga ane macolorful words ndo vakatiberekavo vakatisiyirawo rudo tikagadzira dzimba dzavo nokuwirirana semhuri hakuna churu chisina nyoka ndotaura chionaka vanhu vane zvaro saka ndoda kungokusiyirai ndichiti wanesi churu choga choga chine nyoka tsvagai zvakanaka zvamunoitirana savanhu mugogona kubetserana pane zvinenge zvakashata zviya nokuti kana tikasadaro tinorasikirwa nezvimwe zvinhu zvakanaka tichitsvaga chinhu chinonzi uroyi sometimes uroyi mashoko asi mbuya vangu vanga vari munhu ane rudo anoramba achitsunganidza kuti chero mbuya vakatisiya tinoramba takabatana tiri pamwe chete vana mai ndoda kukutendai mukaona vasumuka vana vamaposa kwaigara pasi ndakutogarazvo asi ndoda kungokutendai vana mai vangu kuti murambe muchititsigira murambe muchibatanesu sevana venyu ndoda kungonyanya kutenda mwari zvizhinji nekuti vanhu tirambe takabatana tinoramba tichisumudza maoko edu tichiti mwari wekudenga kudzwai mwari ngavarumbidzwe nokusingaperi nesita rajesu mazvita enyu ngatigovera nezvatinazvo ngatigarisa nezvakanaka tive narudo rwechokwadi
zani amba huni theni sabuka na sadunu muchigadzirira uya pano pamusoro isabuku noumwe ukuru wese uri pano ine nchataura muchidimbu ndiri mahuni ndiri mudanga ndiri muvakidzani navava vatadai kuunganira pano nhasi musha wangu uri pano pasiri penginoi uye musha wangu wese unou ndova vana vangu takauya muno kuabout 1976 tichiwana ava vari muno tikajoiniswa norudo rwamwari ndinodaro rudo rwamwari nokuti pakanga pachingova norudo ndoda kutaura chokwadi veduve vegeneration ika dai zvaitogwa picture nchikuradzai picture yacho kuti muione magariro atatakaita kuti mugokopa magarirwo epanyika pangade pasina nonsense iri kuitika nhasi ama chashupa rudo panyika rudo runoshayikwa panyika asi ini ndinorangarira rwata atiinarwo navabereki vedu avo vakatisiya novanguwo futi apo vakatisiyawo futi cheri ndazotukwa kuti hauna kuvakira vako iniwo ndine mari ndafo andodawo kuti ndivakire asi nhasi ndakudzirizwa nokuda kwebasa rakanaka raitwa pano hama dzangu ka ndada kungotaure ndezvorudo handidi kupupura chinhu chakaipa chokunyepa pamberi pamwari baba vangu namai vangu navabheri navana vachikumbiriso vari pano vose mhuri yese iri papo iyo zvirokwazvo kuti hachingova mhuri imwe chete handidi kumbotaura sokuri kunatsirai kuti mugoti kwai zvakanaka zvinhu zvese ndo zvakanga zviripo zvacho zvakanga zvisingaiti kuti ava vanhu ivava vanomusha uyu kuti vasurikirwe kwokundotandara vaiuya kwedu kana kuti ivowo kwangu vaiuya kuno vabereki vedu taingova hwani mhuri manimi uye tiina kaukama futi karipo kamwe kakadai hama dzangu ka ndasumukira chete kuti ko generationi yenyu muri kuitei hamuna here kumbonzwa izwi rinoti rudo zvichirevei muhana dzenyu imimi hamugoni sei kuchinja kuti muite vanhu kwavo vanorudo sekwataiva isu kare ikoko mwari ngaapinde mamuri aise rudo irudasadunhu akamirira pamusoro uyu ndinonyara kutaura zvinhu zvakanaka kana ndichingoona yelo chete handisi kumboonawo zvimwe dzimwe kara wiki chekicheki wani rit vachezva nechekicheki ndatenda chinhu chandoda kutanga kutaura ka ndoda kuti mumbondipawo nzeve bhichana ndisandaenda kure kure handi kumanzwa kuti avo ambuya unonzi makaita avavasisisa ini namabasa tatiri mabrothers ndemunhu andaitamba naye mabasa was one of my best friends kachiita unobutaita tose kachipfurawo nherekeni taipfuura tese kachiita zvakanaka taita tese sekuru vataurwa namusicheza mabasa he was my best saka ndoda kuti ndikutaurei ndichiti pakafa ivo vasisisa nokufa vajanyure uko right vana vambuya vachikumbiriswa vakabva kwajanyure uko vatadza kugara kwajanyure vakauya pano pahama dzavo kureva kuti vakamujai ndo vanga vaita basa ruzero vakamujai ndo vakatambirwa nanawaniko ravo vatora hama dzavo dzese dzikagara pano vasika vabva kwagudo somunhu anga achiriwo kuzvinzwauka vakaendawo vakanowanawo bhazi wavo wavanga vainayo ainzwa kusevi saka vafa vasisisavo vamanyodo vafavo ini ndaandasara vana vaniko ravafa ini ndirikamwanana handina chandoziva zvinotinovachengeta seiko vanhu avo
patrikangaripo akachingounza sekutaura kwanga achiti achiunza achiunza saka zvino izvozvo manje vamanedu vachiri vapenya pane matsotsi futi matsotsi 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 vamwe vaive vachiita sevanoda basa vozomura vamwe vachitiwo manyodha asina musikana votora saka isizvo zvedu takati kutaundika asi taingozviziva kuti hazviripo zviri kuitika saka chedza kuti azozwa kuti ndambopowo musikana wangu uya uyu haudzwi asi zvaingobudiswa vana vamanyodha vanga vari vakomana vaingobudiswawo muchihwande vanoziva zvekuti muzukuru imheni zvinouya zvino saka nyangu yandiinayo ka inyaya yakakosha ndatinini pakafa vamagavi navasisisa pakasara mbuya vachikumbiriso nairias pano pava nedambudzikoza ava vakazvarwa navasisisi asi havana kurasa maigurua asi zvanga zvava kurema vanga vachembera arias idununu vakumanaka panga pakaipa ndikaenda kuna kanzera samwari oona zvenherera dzandasara nazvo inini handina chunhu uyu patitikatizi pamwe achangovaramwa vana ande kusocial warfare social warfare dhunono saka lagira ndakaita ndokuti chimbira akazosvika papoint yekuti teregai nditore vanhu vai saka isocial warfare murumo asi dambudziko ratinaro herino manje mwari vasunungura vanhu vavo vanodzama kusunungura vanodzama isongorambira ipako agara ine yakagozha i isu masabhuku isu tiri mupfumbu tiri mupfumbu nokuda kwekuti motitengesa futi asi munokanga mauzva kuti sabhuku hurumende ine vanhu vese ivavo unofashamarinourawa kana vatengeswa navanoura hamuna kunzwa kuti mwakadonhera motikari izvo mubridge asi vakadhagwa here vanhu munozva kuti akawira mubridge moti kutamba here aisi torichejoko kamujai vachibva kugwira vachibva kwajanyura bcause mai vangu inini ndiva masonda vachirumana saka zvadaro manje sekuru vajanyurao ndovana vachirumanzo vacho ndo vakaunzwa vanhu ava munomu vachitamba nababa vangu saka tauro navamauni zvezvi kuti vabereki vedu vanga vane rudo rwatisingakwanisi kuita izvo isu sava vefait ivo vakangokutumai kuro vanhu muto varoa asi vavarove vanhu ini ndimuri kuita ngozi ivo havarove vanhu vanowirirana izvozvo purezidend wenyika ino napurezidend vana vachezava ndo mabest friends vanowirirana zvokuti dhu asi mopandana matombo vakomana imi vakomana ndoda kuti dai manga makarejista munokasta pamunoda zvataurwa navafata zvak ta tochinja zvinhu kutenda nemashoko makukutu abva kutaurwa handitika ndichida kutenda zvakare vese vasimuka vachitaura ndinoziva tese tinode kuti ne zvatonzwawo kupiswa kuda kutaura nditika mukutandara kwatichazenge tichiita nekudya te tichingotaura nhasi zuva rekuti tidi tifare ndichakumbira regero kune vandatsika konzi kana vatatsikana konzi aiwa it wasn't intentional handitika tatsikana konzi mukugadzirisana mukunzwisisana handitika toda kutenda nebasa guru raitwa nekutitsika kwamaita ike zvino takuda kuti tichikwanisa kunowana chikafu handitika saka ndichakumbirawo malaini maviri takananga pachikafu remadzimai nerana baba toitirwa zvakanaka kana pane zvinenge zvichiuya Yesu kuchenesa pasipo.